pamusoro imambo pamusoro ichifu. Nyaya yangu yandakamhangara yakamira yakadai so. Baba vakabuda vachienda kubasa. Saka temwe vakadzoka vakasvika inini ndabuda. Murume wangu. Pandakadzoka inini takabva tasvikirana pamba ndichitobva kumasoko kunereswa munamato wangu nekuzvitakura kwandakaita. Vakabva vatora makiyi emota tobva wabuda chimumba. Saka ndandine vamwe mai vandandinawo shamwari yangu vachitora mavhidhiyo mufoni. Saka temwe ndakabuda ndakuvaperekedza ivo dhedha ndobva ndavaona vakamisa mota pamba pemukadzi uyo wauya nayo. Ndobva vakundishedza ndakaigirwa ndikaramba ndichienda. Ndobva ndaenda nemukadzi uyo ndakudzoka mubva varamba vachindishedza ndichibva ndaenda pepe ndobva ndasvika. Ndobva ndavati koma ndishedzere chii zvikanzi pinda mota pane kwandida kuenda newe. Ndakabva ndafamba ndobva ndapinda mumota. Ndapinda mumota muyemwe ndakabva ndagara. Ndobva vangu vakabata mari mumaoko mbva watambidza mukadzi iyeyo. Ndobva ndavati saka mandishedzera show off here kuti nini ndione kuti mukutambidza mumwe mukadzi mari nini ndichisava nevana nenzara. Izvozvi kumba kuna kana chikafu vana vari kuvhura zvikoro mangwana. Ivo havana kana chavakadaira mukadzi ndiye akabva atanga kudaira. Ndobva atotenderera kuseri kwanga ndiri kumota. Ndobva apinda mumota muyemwe. Ndobva zvikanzi izvoni mota iyo haisi mota yako, imota yemurume wangu asi murume wakwe. Nguva idzodzo takabva tatadza kupindurana ndobva tatanga kurwa kudaro. Ndobva nditi izvoni nhumbu iyoyo wakatakura ndakuona kuti mwana iye uchamuzvara uchamurutsa nekumuromo. Ava ndodhedha ndopa wakadhiraivha mota ndobva wasvika parodi ndobva wandiburutsa zvikanzi buruka mumota mangu. Ndobva ndaburuka iwo wachibva wasara nemukadzi iye. Ndakabva ndaenda kwasisi vangu ndobva ndasvika ndakuvatsanangurira. Iwo dhedha wakabva vasvika zvobva ndichikwira mumota. Ande takwira mota takutange takwenda kumba zvikanzi handisi kukuendesa kumba ndikuno kudzosera kumba kwehanzvadzi dzako. Ndobva taenda takasvika bhudhi wangu asiko kuna mai guru nevamwe bhudhi wangu wakadzikira mumusha. Mutaure nepakufa. Alright. Zvakazoitika zvii zvakakuwadza inini chakandirwadza ndechekuti ivo vakapa mukadzi uyu mari ndichiona. Ndipo pandakabvunza mukadzi abva atanga kupindura ndobva tatanga kushodhana. Ndipo patakasvika pakurwa mbva wanditakura ndobva wanondiburutsa mumota. Vakatondidzinga vakandiendesa kuhama dzangu. Vakadiwa amwe. Ndizvo here zvakaita. Zvakaitika ndezvekuti kwete. Mangana amao. Ini ndinodziya zvakaitika. Ani? Ndinodziya. Tapa. Andina magondo zvakaitika. Kwete. Asirizo. Kone. Dimeri mudamu musina. Baberu ya wandorese mwana kamunya. Leo msira. Ngoza ndonga yako. Ndizvo zvakaita zvavaita. Kwete asirizo. Zvimwe zvacho ndizvo asi zvimwe zvese. Makapiwa mari vakasvika ndakatobata mari. Kwete handina kupiwa mari. Vakasvika makaita sei? Ndakabata mari yangu ndichitobva kwasisi wangu ari kupi. Ndokandipa mari ndichisvika pamba ini ndakatosvikirana ndichitodedzwa nava. Vachitobva kumba vachinditi yatisangana ndofunga taitori murodhi. Ava ndibabuye mwana wangu murume wangu. Vakatonditi uye izvezvi ndinotaura newe. Makaroora navo kutani. Takatoroorana zvaizvezvi titori mumba tese. Maizivana rinwa? Tozivana. Munozivana? Hatizivani, handitombozvizive. Vaindishungurudza baba vachitanzi hanzi nini ndikata chiura hazvifanire kukurwadza iwewe kana warwadza woenda kumba kwenyu. Chikafu ndichita kunopiwa nana bhudhi vangu vana bhudhi vangu ava ndo vaitosevha mari totenge muriwo. Ivo sei vachiti hatizivani? Vabvunzei? Vanondiziva nekuti akazike kutanga tinotogara mumwe nemwe anogara kumba kwake. Munogara kumba kwenyu nemurume wenyu? Ivo anogara kumba kwavo nemurume wavo.
kusangana saka ime ndimukuru ivava ndo vakura. masoko makaenda makanotura muneketirosi ngoti muchidzoka zvitokanganisi ndangakwenda munamatirwa mvura chete ndangodzofana mwamvura yakati vakata muyotorokata taura kwamani pamusoro edare rini ndakarora nemudzimai 2016 ndobva mukuru takagara tese aitwa nomwana wake ndobva ndazoita umwana naye wangu wano watinaye tese 2018 ndobva tagara 2019 mumusha mangu makatanga kusvika mumwe murume ainzi Caleb achivazorwisana nemukadzi uchinzi ndiye mudzimai achivazorwisana nemukadzi kumba pangu uchinzi iyeyu uchinzi anga ari mudzimai wangu hamene kuti vakakonekta sei kusvika pinde musha mangu nyaya ndakaisa kuvatezvara vana kana danho vakatora ndo zvakaitika asengerinyamwana takagara 2020 mudzimai wangu akaita pamuviri ndobva arwara ndakanomurapisa ndiri ndega because marwariro aita aiti ndiri kuchizhiwa mudumu takaenda kuchechi ndobva anobatsira takanogara musango kubf kwaibatsira ndakudzoka nemudzimai ndakasangana navo tezvara vangu ava munomu pandaikumbira munhu anouya kuzondibatsira zvaiitika pamudzimai ndakamushayiwa but vakuti munhu wandakaenda naye ndiye kubereka kumusana asingagoni kana kufamba akufamba ndakasangana navo muno mutauni vakatora mudzimai wangu vakaenda naye ndikati ko makunditorera mudzimai muno mutauni ndatanga naye mudzimai kumberi vakati atimbondibatsirana tione zvakamira sei vaenda naye mudzimai wangu akanotariswa akanokwane pamuviri kwadhokta akaenda kuZTM vakandituda mari kuchipatara ndakaendesa mari toda kuti wati wewe mukadzi wakamuroora aine mwana wake ndobva wazoshamisika uchinzwa munhu achiti anga ari mukadzi wangu waisa vana washamisika because wakamuona aine mwana ndiriko saka mwana aye hawanike musadza mwana akatenga ari akaitwa nemumwe murume andozvona asi kana vakanga vasina kupedzerana vaisina kubudirira pachena kuti vatina kupedzerana plus vamwe varume vanonetsa kuramba anoramba achidzoka ukaroora mukadzi ane mwana wake fane munhu atengeserwa musha munoirinda vanhu vanouya panguva yemakuva yagatsangu dai vayazotsvaira paguva pavo mazuva emakuva havangaendi kunotsvaga makuva avasi avo vanoende guva ravo saka vanouya vachida kuisa maruva vachida kutimbira paguva so ndingafanira nemukadzi handingatadzi kunoona mwana wangu ndokuda kokuti mumusha momwe murume ndokwarizvo ivo kana usingati muindise unozi anofanira kumuindisa kuvabereki vemukadzi ndokufanira kugara mwana kuti kana ari pamba pako ndopaari ina handitoiti indakatobheja ndakati handiori mukadzi ane mwana wake vaiyona vanga vasiri pamba pangu vaiuya pasi borit ari wrong anofanira kuenda kune mwana kana mwana anga asiri pamba pako iwe ari wrong vanofanira kusiya mwana kuvabereki vavo uya woenda inomonera kupi kana ari pamba pako munhu anouya because andachiuya zona mwana ende mwana iye akarwara kana kuti akanzi afa unotoda nobati iwe uripo ndokatopeta mokoti pasadode bati vari mberi uripo uchiviga vanga yakatopfuura kuzotaimwa nhumbu yandikunzwani mwana ati muna munemake makazondifa pachinaa but kwandaenda kutiende ndekuva iye zvino kokuti mai ava vari kuti ndisiri pamba nekuda kwekuti ndakanopipotidzana nerava vatanetsana ione kubva vatakura kunhu vasiya rama dzavo asi hakuongoda taura zvinhu zvaikunetsa kutanga ndo kwazvakatangira kwacho adero 2021 murume yakadzoka musha mangu zvikare ndobva ndanetsana naye akanditi mukadzi wako akandiramwira vana chamwari vari vadika iko zvino izvi akuvatera chikora vana mafoni vari kuzovasiye pamba pako ndiko chiva vari kuya panapa
iyoyo yakabva ndakabva ndabvisa mukadzi pamba bonza ndana mukadzi wangu kusara kakuwadziwa nemunhu ndikamisa kwa tete wangu Harare ndo ndasara endakagara kuno ndo 2020 manandaro ndo pandakarora uyu ndo bakaita 2021 ndo patakabereka umwana anonzi Promise namai varafa kubva gore roro mukadzi uyu ane tsike kubata mukadzi achirova simwana wake zvaangofunga chiri muroad ndakatoti 2023 zvinhu zvakandiomera ndakaendesa mwana kumusha ndida kuti mukadzi uyu aende kubasa timbobetserana kushanda aitomutera kana kubasa iyi kunomurova asina kana mhosva ndomuti kundidherera ndoti kundidherera zvauri kuita zvakazoitika muna January akatanga kutamba nemudzimai womurume uyu anga akamurora achisvika kuti pamba pangu mudzimai ndikamuti kunozvifambisa sei kuti iwo unorova mudzimai wangu wandinaye anova ndiye watoti ndiye munin'ina wakana pano uchinotora mukadzi akasara chiroorwa nemurume uyu wabvako warambwa iwauya pano pamba pangu nyaya haina kundifambira zvakanaka akabva aenda kumba kwavo ndikatevera kumba kwavo ikandogadziriswa naZadombo ndikadzoka nemudzimai ndadzoka kana respect haasisina kubva pandakamisa mukadzi kusvika kumba pangu iye hachasweriwo futi pamba ndichibuda iye anenge achibuda ndichibuda iye anenge achibuda ndokuna tobuda enda kubasa pandodzoka nana pamba patakana munhu angojairira futi ndichibuda inini ndichienda kumba kwamai avo anoteera ikoko ongosvika chipinda kutanga kurova mudzimai saka ndakaona kuti inini respect yaana mai avo yashoma pawakaita chibara chako wakachiita here zvekutawo muchivanhu kuti unotorawo vanhu vamwe wozivisawo mai avo kuti sadza radi rawanda sadza rawanda wakaitawo here process kana kuti vakangoita zvekunzwa kuti vanongoita zvekunzwa kuti murume ari apa ndakaita makasumiwa andizviziva mambo ari kunyepa vana kutombondisuma ndizochera nabhudhi vangu varipa havana kutombondisuma vaindiudza kuti hanzi wokarwadza ukasuma wakashandisa ani timubvunze wakaita sei wakauya mbuya mai vababa vangu avarava nemukoma wangu ndo wakaita sei vakamuzivisa kuti ndo zvavepo iye akati ndoda mombe ati ndoda mombe vari kutondinyepera mambo sezvakutaura vakunyepa musaramba zvinhu zvese miratinzwa ndambuya tomakaita process yekutomuta kuti mubatanidze vazukuru venyu because ndonyanyadzozvanotangwa nehama pamusoro ndingati chakaitika pandechekuti uyo achinge atizivisa kundu zviripo ini ndakaendapo tichibva tataurirana nyaya yachona tichiva nekuzivisana nemuroora wedu vari kunyepa kana mwari vachinditonga ngavanditonge mambo vari kunyepa sezvo vari kutaura kunyepa handina kana kutombozivisiwa dhedhawa ndeti ndikavabvunza kuti muda kuparikira vandiudza tanzi handigare nevakadzituka raudza vachienamba kwenyu izvo zvavari kutaura vakunyepa vanenge vaudzana murodhi vakunyepa ndakana kutombozivisiwa vaindiita rafu baba vandichigara nevana nenzaratikumbotaura nevanhu mirai tichataura netimbotaura nago ndeva zvadini mbuyangu tataura kudaro tazivisa muroora wedu akataura zvaaida akati iye ada kupiwa mombe saka pakupiwa mombe haana kupiwa mombe inotsika akapiwa ine mari kuti ndaipapapo ndinganyepa hangu kana ndikazonyatsotaura inini but vakataura nazviri zvemari panguva yachona iyo saka pamwe chingogumira pekuti takawirirana kuti anofanira kuzopiwa mari but hamusosati yakazodii razobuda here zvokutobuda nemazuva musoro iyo dai ndini bamukuru mukoma wenemutukonodzi munonzwananga chiketa chiketa
unotori mutumbo wedu tsera moyo ndo tikuvhunza Pa tikuzva tikutara taurai moyo takati panyaya yekubatira nenzwa kwana mai vangu mazivira ndinoita ndakauya pekutanga mainini vangu vakuru vairamba ndikauya kechi2 vanga vato pandakambouya pavakaramba vakazara vakagara nambuya pasi ndichizodzoka kechi2 vava vabvuma asi vaitaura kuti handisati ndapuwa mari ndo pandinoziva kugumira ndakamupa nekuti akati ndoda mari ndikati wanga ida kutengeka ndotenga mudziyo saka pakazoita hanzvadzi yake yaitengesa firiji ndobva ndasvika ndikandomubhadhara firiji ye250 kutenga firiji wakati waifana kuti haunoba ndo changa munhu anopiwa chinhu chake tatori nehama yake andiona izvo zvinhasi uno maite muchivekinisirwa nemwaba kuti ashuwa ndikukuudzai because ndichipare ndinacho mutona kuti uyo agoni chipare akuda chekutsvaka chekufundira anenge akachiona kumombe kana kuvamwana ndozvo agoni chipare nokuti vadzimai ava vanotoramba ichokwadi kati panoita vanhu munotsvaga vanhu vechikuru vanogona kutaura navo vataura navo ukatonzi wabvuma kuti pechakati vaimatovapa chinhu chocho wodedza hama yacho chinhu chocho motobudisa chii kuitira mangwana asi mweya wekuti handidi unenge uchimbori kumanikidzira handitika but kana une chinhu chawaita at least mwoyo weye unoenda uchidii uchinyevenuka ndopona unoenda uchinyevenuka iwo vanovaka because firiji dziri mudzimba dzevanhu ndedzevanhu vari vaikatendera kuti vari kudada pari aisa mafiriji ari kudzimba opona unotenga firiji mumba mako basa rako ijuti rako kutenga propati yekwazi wako ndire iyoyo mari dai wakavapa maobuda ngodedza mumwe munhu anoitinisa kuti mari yaipi wonyarapa sokuti wada unotenga iregera zvakadini vanopona chero vakada kufuridza chero vakada kudii iwo nongozvatu zvako zvadii nekuti handiori kunati wairwadziwa nemunhu akarambwa aitova yachinetsa iwo ufunga ti wangata sekurwadziwa nekunzirwa mukadzi vanotorwadziwa kati zvinozoenda zvichijairika kumberi nekufamba kwenguva andopona vanotorwadziwa hapana mukadzi waunotoenda unomuti otaura kuti ototi handikufara anenge achikunyepa ukaona mukadzi achifara 100% ufara ane zvakewo zvaari kutoita saka ari kutoti chanzi paanongorivara achida kuenda kutodiwa ndakurova wangu achii saka kutorwadziwa kwavari kuita chaizvo zvinofanira kuita mukadzi ufanira kurwadziwa kati vanofanira kuzozvitambira mainda nenzira yakanaka kuita chiparambwe hakuna kutanga nemurume wenyu kati ngaabharansise zvinhu zvake usaguzanisa ndiwo ruti waguzanisa uri kuwadana vachipfuura uri kumba kuti ipapo mambo wadana mukadzi uyauya pani ava vava nemari yavo zvekutaura kwavaita ndakutedza zvavataura yavabva nayo kati vakaibata iwo uripo mariyo ava vari kufunga kuti mari yarobva kuona ukuona tikuti mari ndeyabvisisi vavo zvavazinotaura ndikutedzera zvavataura awadaidza ava varipo vavano vakatobata mari ivo vari kuita pafemba ukafamboya una mari venoti umbonga ndozvidi wakuda kundishaidira vandidedzera kupozera zvipakira zvinova zvatanga zvimatangira zvakadii iwewe ndiwe muridzi wevanhu haunyeyi umwe mukadzi nemwe mukadzi ava vatofanira kutomboziva zvokunetsa nevavo ava vafanira kutomboziva zvomukunetsa nevavo inyaya dzii nehama dzacho ndotiwatiwa nehanzvadzi dzavo doko unoenda kana maita chii mukadzi haanyeyiwo nemwe mukadzi ndo chinoita chituku ndozvona vanotukana pa ende vakadzi zvavari ndezvekuti anokuda zvekututu asi akazoda kukuramba anokuramba zvekuti
ukazoda kudzokera kumatombo pangune kwako kudzokera kumatombo uya mwainga vano so kana wati udata chipara ita zvinhu zvako uchienzanisa 100% ndinonetsa kuti uzoita kuti unongozama semunhu murume ndokona unongozama vana vako kana unowirirana nawo majutisa kuti kwamukamai vako chero vakati havapo sivachioni angeno kana vachibva chishona nduto unongonovatako vasi kudero ukavatarisa lakini nhasi handimawanza ishona nduta iyo ukasvika kuwavana mai vaenda kumazuva avo ndokusavapo kanduta rizvutira uri kutovate unotovatako uriko kunze kwativo vakati nhasi handiri murwere mati chindaikomaini vakusumungura ndii oinda zvakudii ndokona ukangodaro chingodaro chinofamba paka ndosisina imba unongochinda kumaiva andokona uchiita zvinhu zvako zvekuti ava vakadzi vanofanira kuvhakachirana ende chimwe ndanoda kutaurawo namai mumasowe chimwe chikuru chinobakwa mumasowe mai maprofita kuindi mukuroiwa especially kana mukadzi vemasowe ino vachitoziva kuti pane mukadzi ari pasaiti pane pasina tombomira zvakanaka matsanangudzo dzinenge dzichirova dzisidaro imi mamuchagadzikani makumfunga hondo musoro kuti vanhu vari kundidai nyambisirwa pamwe vamupasitori ino zvakadaro ndonoita maprofita profita anoda kusefiwa kuti zvavataura izvi ndizvo here iye zvinoonai vakakupai nhongo dzakasvika dzokumutsirai mutauro ichibva kumasowe paifanira tarunyarata pavabva mukamopotukama animazoti so ngwarirai izvozvo kana muri chida imba amai muri kurava imba inadii hongu mambo imba yangu ndoida but aiwa siyai but ngoti hongu hongu asi pafiriji vari kunyepa firiji ndakatenga nemari yangu ndichitoshanda kubasa nemuroro wangu ndakatotengeswa nabhuda wangu ndikatobvisa mari yangu 150 ivo vakazongondipedzisira $100 yange yasara vakatanzi chimira ndikupedzisire mari yasara vari kunyepa zvari achinyepa kuderoma tinai toda toti agozvozviita handivati dombo ndiani dombo miyaiyo ezvinotisu tavanyanya tobvatika vanyanya vose zvazoda kuita hama yangu nemi moro pakuru basa redu hombe ratinotarisirwa nehurumende kuti tinoita kuyanganisa vanhu kuti vadzokere kudzimba vachifara vanhu vachinodzokedzana vachinogara zvakadii kuno hakusikokuya kuti kunohwina nyaya kuhwine nyaya ndakanomuhwina kuna kusomuhwina ndekwekuyanganiswa unofanira kubva kuti takanoyanganiswa vazinhu vari munhu hakusikokuhwina ndekwekuyanganiswa hatifaniri kukurudzira kurambana kwevanhu nekuti mwana wamune makazvara vana vaya munhu akazororwa kumwe sezviya iwe uchasvika nguva yekuda unoona kuti manzisa muri ndei zvaka mari yemumbi 300 kana munhu yatikonomuraya topa maya kana vavasingaziva kutoziva mudata ndosaka tati maya vavagara ndibozva vaita kuti maya avo vari kurera voziva kuti iwe uchati muchataura muno mwe kuti mhuri yangu vakutozviziva tovati amai zvinowanika emi mutori 2 kuna vamwe vari 7 muti 5 zvingodaro andinopona saka mukaona murume aita chipari afunga kudzikisa chifambi chake afunga kudzikisa chifambi ari kuda hake nhori mbiri saka haachaipoti kunzi ingaitotenderera pakati kaenda kwamai avo ikada rimwe voisi
wenda kuna mai vama vada kuti ndaisi wenda kunawo ane mapona ini mochitobatsirana kuti mwato mapurisa muri tuekuona muri mwenda rufamba sei asa pukunyuka wozi mukamupukunyudza futi anoenda kumwe futi saka mese makatodai makutobatsirana maingini vaya zvavakutsva kwadai vari kwenyere aiwa vari kwenye vari ane mapona iye munhu kuti achibara anoziva anoziva kuti ndokwanisa kumiramira kuti tichengete munhu saka moyo gai na munhu mai ava pana dambudziko murere mai soko iyo aiwa soko toiziva chaizvo inombokumbuka zviri asi manje yamanure chikumbiro ndechekuti murume kana ati zvinooneka atombozama kupotererawo nekune vanhu atafunga kuti mhuri yedu ikure zvinorwadza toziva but akabhadhara hake mombe munozvitambira here mambo wangu ndozvitambira asi izvezvi takatenga mastand 2 mapepa ese vakaviganza pana chako unoenda mbakweni apa izvezvi foni yangu yakasara mameseji vaituka zvinyadzi izvezviro ndikakupai makavereka mameseji foni inofungisa ivo ngavazvize tichatovaudza hedu nhasi kuti pane mutemo wakadzikwa usingabvumiri kutaura mashoko asiri iwo pafoni anokusungisa kusungwa chavo kutoenda kunogwedliwa kuda kumuta kutoenda kumasettings kune kwainototaura kuti unofana kutaura kuti mashoko akati aya apanozvipinda akazaro aiwa ndo aizvo tsamusanatirezvinoudzoka pakuti tida kuyananzai kwakudutsa hati makanzwa zvavanotsamwa muri moyo nomutatsamwisi muri kuenda kuchinorova umwewo mukadzi anditi maona iwo ndivanenge vandisheta chinzwai mai chinzwai mai tikuti musarova umwe mukadzi nekuti imhosva futi iyoyo inosungisa kurwa hazvibvumiri vanopedzisira vakutorera episoda muchavhumiri kunitsika kana kuti hazvizonakiti torerana episoda komwe akarwara munoita sei ane mapona ndiri kuti inini murume wenyu akabvisa mombe iyo munozvitambira here nekuti onai nhume dzakambouya dzinomatambudzizini asi hatifunge kuti vanhu vakuru vakadai vanganyepa zvavo pamwe pavari kunyepa pamati vakunyepa pakuti makapiwa haina kuzokwira zvazotaura pamukuru vataura havo musoro vanzwa kuti tazviona kuti haina kuzokwira kuti detisina kudero futi pamwe aitoti yakauya muningina anenge akanyepa kuti ndakaendesa saka tikuti tirande tiyotsvagwa mombe kana kuti mombe munozvitambira here nhai yavanhuve ungozvitambira mambo asi zvinongorwadza chokwadi ichocho ndocho chokwadi zvinorwadza asi iveni kufirwa chako kunorwadza but munhu hauzochemi gore rese munochemawo profurwa vhesi zvekuti ivhu kuivhu vanhuwo sununguka zvavo vodzoka kumba ani mapona saka tatiri kurwadza zvichirwadza kudei hama dzavo ndedzi alright ndikuti kwavo munira muroora kwavo varoora futi hapana simonimini yawe iye ndovatoda kubvumirana naye anofanira vapo musotopuwa mari botoda vapa mudedza muroora munini anodza vamukuru venyu vakazoroora munhukadzi makambozvibuda vakarojiyara ndovamuzisirei asi zvatoda kuti zvitike toda kuti ava ubhadhare mai ava mombe yekuvazivisa kuti ndakaroora chimukadzi ndozvichishoma saka musi wavanobva akati vanayo nhasi vanotopa toda kuti patova panenge muripo topa mai ava kuti vazivane nomwe wavo zviri pamutemo nozinzisa zvinorwadza zvinorwadza asi hamuna mozviwa kuna vanhu vanezvipari kusiri kwapangurweni chete vanhu vava vanorwadzwa vachipora futi saka tachikumbira kuti nini
muvabatsire kuvapodza zasisi ndosakandati munhu anotera zvirongwa racho hapana machinjiro achazvita kuona vanhu vosvikira pakuti mwana vane mwana ungakwanisa kuzovarambadza hazvichakuita kutotambira zviripo vobatsirana kutochengeta murume kuti asati abuda kuda kumwe vakatodai vasatsamwa zvekusvika vachirwisa vamwe vemukadzi nekuti haana kumbotsvaga murume ndiye akatsvaga umona kana vane shungu dzekuruvavarwe murume wavo nekuti ndiye akatora mukadzi nekuti kurovawo umwe mwana wamwe vanhu vanenge vachitoriwo mwana uda akawanda pesendaji yevakadzi chika munyika saka tikaenda pekuti mukadzi umwe murume vamwe vanofa vari chirikadzi vatowanikwa zvacho rechiyo yacho yakatosiyana nekukoi havatowanikwa munhu nomunhu tikati munhu nomunhu munhu anodenga sanotiratidza vamwe vanotosara vasi saka kana paita varume vanokuti hafuna problem kudai noda kutoti vari kutoredusa pesendejiva mapaona mwana saka nhai tezano inodi namambe vamwe mari yedu yatoda 300 yai toda kuvazivisa inini randiri kuda kufarira ndekuti makatomboita danho racho nangu risinazodii kurati munotozviziva kuti zvofanira kuitika mukatombosuma mukoma kuti mukoma ndisvikireiwo nyaya yangu yakaoma uvazvona saka tinoiwana tingopedza chikamu zvinyorwe pasi ndindaa munyaya wenyu izvi inini ndotendoka vanhu vese vari kudare munovedare ani ndovanyaya venyaya ndichamupa musi wa 15 asi paine munhu wandikuda kuti anga aiwa pano handiti baba tati tavanyaitizo ndinoona kuti ramangwana munhu haafaniri kudzidza kuramba nechinhu chaanoziva apa mune maaraiti iso ramangwana vanhu vakashanda cheteararamamwe pachava chandakukumbirawo padare mai ava ndoda vanyanye kutsuva zvakanyanya nekuti kutosvika tisvike panapa ndandati vanotora tete waipfumba ndonyaya dzatatigadzirisa kana ndavabhadhara mari yavo sinzi pane zvakamboitika ndichirega next time vakafamba nenzira dzinodarika mutemo inini handikwanisi kuvatsiura kana kuti ndichashandisa mutemo sezvauri tinotenda mai amamwe pane kamwe kandowanzotutisa zvangu mumota mangu kajoni padoro anonyango murume aine muviri mudiki asi andakulemekiti baba vemwana ngavadii ngavalemekiti kutsama munogona kutsama asi musatsama zvinouraya imba ino tsamai chiinda kunana baba mukuru kana mbuya murume wangu mufunge andidai uyai mutiyananisi ndodare rekutanga dare rekutanga yavo sati mabuda kuya kwese kuno dare rekutanga chii inimo moyo kana matadziko mainini chinolinga kunana tsaka ozivaano kana tete variko havanozozvinzwa kana zvakuti kana kudii kugadzirisa vana tete ndo basa ravo rekuti vanokuyananisa chakanakira tete munosununguka kutaura zvakadzikadzika ungazotaura tsano zvakadzikadzika mune matadzirano saka kuna tete munosununguka mese avotaura vakasununguka munosununguka mugadziriswa imba yodi kufamba chinaa kana nyaya dzekuchechi munhu arambidzo ndochechi mai ndazva kuti ndikwayo mukuita kuda ndikudira muchitamba nemunhu ari kunze nemurume wenyu musatamba naye izvozvo ezvo siyani
nekuti hazvizozikamwi kuti chii chakudii mazvibarina murume akati shamwari yako handisi kuiona zvakanaka ivai matotenda kuti ane zvaatoonawo zvamusingazivi otosiyana naye nekuti ushamwari hanzi nemwe muimbi nemakingwazi hanzi kutsvaka shamwari unotsvaka shamwari dzinovaka kwete kutsvaka mabhirita unoona kutsvaka bhirita chindo shamwari inovaka ndeyekuti mune muchitamba mese muchitaura zvinhu zvinovaka muchitoronga muchitokombita nevamwe kuti ndindaona chakati nemwari atikomborera murume wangu adai taita zvakati kotonzi murume anda urowa kwete kuchaidzana mazuva ano zvinhu tainzana takudai shuwa vanhu vari kuzviona nepasi rino makainzana ichokwadi mese muri vanhu asi pane munhurume une munhukadzi muri vanhu patikuita munhurume munhukadzi mukazobuda pane mumvunzo wokuzonzi muuya ndiani mozovanwa murimi makafanira kudini asi mauya kuzojoina imwe family kuti muite vanhu vamwe chete saka muchisvika muchaimomo munobva nacho itsika mitemo munowana imomo unomodzwa nzi hapanapa hapave simoto panze kana 7 dzechana pane zviga zvemisha zvakasiyana siyana ndo mitemo yamunowana dai kuna kana vamwene vari vapenyu vanodokudza kuti muroora ndo mabasa ramwerere kuti mazuva ekutanga muroora uchangosviki vanotokudza murume wako paukwanira chakati pano kana muchigara natezvako muroora ukanzi wabika zviya zvekundopakura zveshuwa-shuwa ukanopakura zvisingaenderani nate zvako unopisisa amweni vanotozoya kukuta kuti ndimai vekubereka amwene ndimai hamuwirirani zvenyu zvinozikanwa izvo amwene nemuroora vanyatsodii kaona vachiwirirana 100% pane zvavari kutarisa vari kuroyarisa vatu vari kuurarisa pane zvinotua saka hazviti gedye asi ndo vakakuzvarira ichi murume unofanira kuva respect chete mukati gare muchiita musha wenyu makuvhakachirana zvinoreruka uchivhakachirana mamukasei amungotukani muona ane mamistakes mazuva ese saka moyo vati muzwa 15 mai mazimbwa here amai vangu ndachinja mambo but ndine pandinoda kubvunzawo mubvunzo izvezvi kumba kwandaigara ndikufonera kuti zvinhu zvirikubuditswa panze ava ndakanotombobhadhira rendi muzachema havana bhedhirendi vari kuzvinzi kumba kwavo zati mbakandikugara kumba kwaimesi vavasiri kuuyako nekuda kwezvikonzero zvekusawirirana kwenyu ani mavanza vati kana tapedza izvi kana pakazoitika zvimwe zvinhu futi muri kunzwa vari kuratidza kuti vakuregerera kana pakazoitika zvimwe zvinhu ndimanzisa mai so imi michitosandurai mafambira mamuchiita machiona ekuti murume akabuda imabudawo shamwari dzaasingati nadzotakarasita hazviiti zvakafanana nemiwo murume wenyu makutobatsirana mutatsa maakuziva kuti kuna amaini musi wa15 ndo mucheni makuzviziva apa mamakuwa musi wa15 moziva munouya navo tinatova kubatana maoko totokubatana maoko achigwani kutoziva kuti tamunoerei so animaona pamanyoni amamwe toda kuti mukozobatana moyo chinhu chimwe chete handioni pane chakati muri kuti chiionai amanyoni kati handina zvandingataura kuti muzowana henyu zvepamutemo zvakanaka pane kurwisana zvozvozvo ndozvatatiratiramirira namakamirwa amai tinotenda amanyoni amamwe tatenda nekunzisa kwenyu toziva kuti zvinorwadza but musazopesire maita pipi
kuitira BP mwana wemwetemberi zvindaro okwai 15 years saka taitora kumbira kutaura matangira uyu mayabvira anzati vakanetsana umba kwavo handina chandotaura asi mukwacho anesonmeseji achituka iwewe chipa hanzvadzi yako mukukuru iwe unaye kumba kwako 1 2 pavakauya vanetsana ndandiri kubasa ndikaenda kubasa ndogona kuita kana 2 weeks sarindazokwakuma aikona ndichiti ndisati ndaenda kumba ndiri kubasa donzi ndimi mukuziva kwavari ndobva ipapo pavasvika pacho hanzi vakasvika vane musikana wavasina kubereka wese handiti wanzvadzi yangu musi waasvika naye vachimutsiya vakadonedza futi pamba amenoti zvairevei mushure mekunge vambonetsana futi vanga vari pamba vakatoiona mushure mubvunzo wangu vakasaramuinhonga here aiwa vakaidonhedza munguva yavakauya nemwana vabva vanhonga mushure mezvo vanga vanetsana nemusikana wabva vanditi hanzi vakamudza hanzvadzi dzako dzikauya pano ndodzipfuura ndodzavanotemba nadzo ozouya kumba oga wakatodero kana vanayo futi ukatonomangara vayato vanotosungwa autobvumiri kutaura munhu ane pfuti munhu anenge ane discipline ndosaka paine mastages ekuwana pfuti anototeka munayo here kana ndedzadzo ma200 dzinorira nemiti ndinayo asi pabudari dambukumbirawo ivo tezvara pachavo ngavagumi zvepekugumira vakanyangarisa mimba yangu ndikanyarara arimbotaura zvefuti futi nditori nayo ende ivo baba pachavo ndakudza mama ndinotozvidzora pamusoro pava kwete kuvapfura havandirespect wese mukwasha wangu vanditore semukwasha akarora musha mavo kwete ndiona semuchinda wavo ndimbokuputsura izvinhu zvakakosha ndiri kuti kunoburitsa futi pamba pevanhu inyaya yekugadzirirwa mati munayo but yakadonha vaiva nemunhu anoziva kuti ndine futi kumba kwavo uyu ari apa saka anogona kugadzira nyaya vakadzoka nayo handina mbovataurei asi kuti makataura kana kuti hamuna tikuti munhu kana uine pfuti haiporovisi munhu kana kunongedza zvako nyange isina mabara kana kuti mhosva iyoyo yakatokura kwete zvekutamba kana kufa padayakaita zvamudenga chete imhosva pfuti ndeyenyu yezvinangwa zvamakaitengera haisi yehona because kuti ukakona nevanhu ndine pfuti ndei inozosiyani azvibvumiri nemutemo wenyika zvitendeki ende ukana munhu aida kugadzira nyaya yakadaro akaipa munhu asi munhu akanaka pane pandambotaurawo ichi pandakusiyamunoda kutaura ndingotaura ivo varipo ndodamboti zvavataura ivo nditaurawo neni imobva matiudza futi kuti zvara vanondidai vanondida dziripo pakudii pakuyananisa imimi mamusina mbozvitaura nditatotopedza nyaya ivo vataura zviminyu so zvavhura zvenyu handizve makutotsa kuti detamburitsawo zvavo saka ndingomirai kuti tiresponde kune zvavo tikuti isusu moyo munhu akakuzvarira mwana musikana akati mukadzi uchazonanya nevane venyu munhu anobatwa sezai maziro atinoita vamwe vanhu anotonzi akusiya abereki achitambura aita zvikwate zvavake kureva kuti munhu anenge ane ukama hwakanyanya nekwakarorera kudarika kwaakatobereka saka zvenyu ndikutoona dambudziko riripo rivana tsano natsano vachiri vechidiki vega saka mune makutano zvekudii zvikanenge kakudhererana tozozota kudherera umwe ndiyani
Saka baba vati mugwazha kana unotaura nemukadzi chirega kundithreatena ukautiti zvakati ndionaye ndokadai chitaura zvenyu moyo ivo vachinzwa dare rakateerera tione tokubatsira isi ndonguva yacho pamusoro dare tsano pakutanga ndo vakatanga kunyora mameseji vakandinyorera vakandibvunza kuti uchiri kuda hanzvadzi yangu here kana kuti hauchaida namba dzavane handisina ndakatobvunza kuti ndiwani ndini baba dhani ndikati asi muda kutirambanisa kwaine mada ndikati mabvunziro amaita ine hanhanyaya ine hanzvadzi yenyu kana yandoziva yamambondaidza nokwanyaa nondibvunzewo kwanzi alright vakabva varega ndobva ndatave kufonera paya ndikati atsano hanzvadzi nyika yakaita kumbawo ndakambatira mameseji mufoni aitaura nen'anga da kuuraya mudzimai andiva nemapictures anawo takonana akasvika pakuyakumba ikoko n'anga yacho namhino yachidzibva kwazvimbo ndo nhau dzatakona zidai mandibvunza ndai kutsanangurirai zvakanaka yakabva yapera yakadera saka ndipandakaona kuti tsano mapindiro avaita munyaya idzi hachadi kuti ndai ndikanetsa nedzimai wangu handivatauri navo ndodaidza tete vedu kuti gadzirisa ndikati dzandzimai wangu handitauri navo taimugadzisana titega kumba kwedu dzichitopera paakazoita izvi zvekundijairira ndakabva ndamusenga kanamisa kumba kwatsano kubvunza kaona kunge nyaya dzachona vaidzida kudzitinda nenzira isiyo ndikati mukadzi uyu ndiri kumuda but ndichimuda ndati ndiudze mima natsano kuti musazondibvunza mibvunzo yenyeri ngaachibva musha munomu aende kwatete vangu adzadzi nababa vangu unoitura oya kumba totaura zviri kutinetsa todati zvinhu zvipera ndizoramba inetsana nani nemudzimai ari ikoko ndakasara ngaita 2 weeks ndichibikira vana nekuwachira wangu neasiri wangu vakachengeta mudzimai wangu vakanyarara tsano vanaye kumba wavo saka ndakazosvika pressure yandakuvafuna ndichitsana muziva kuti ndiri kuwachira vana nekubikira vana makachengeta mudzimai wangu kumba kwenyu musi wacho wandakazotoendako ndinosiya mwana mudzimai wangu akasvika vanyora mameseji ekuti iwo takura hembe dzako mumba mai matiri kugara ubude mumu ndoda kusara ndichigara ndega ndikati mai munhu ane vanhu vakuru apanonyora mameseji ekuti nditakure hembe ndibve pamba zviri kumbofamba sei ndikava ndamutakurira mwana asiri wangu ndobva ndanomusira mandadzokamba wangu ndobva ndagara ndikuti ana mudzimai wangu totokonana pafona tsano ndova kutondipindura nefoni yavo kuti mameseji avo kunyorera hanzvadzi yangu ndikutoaona ndoda kuti uipe gupuru ndibve ndatangira ipapo ndikati ndimumuna chimupai gupuru racho neko handipi mukadzi wandisina gupuru ukanzi iwewe unondisira mukadzi wako ndinene kwatete iwe ugoni kumutora wegere ndadina kwatete ndikati mapinda musha mangu baba zvamakuita problem yatinoda ndei anoenda vakanotaura mashoko anorwadza chi vanobva vazvitora sekuti hama haachadi kuyanganisa atobhoirawo naii zvavanofanira kuita nyoni nditsoko kana masvikirwa nehanzvadzi imune mukadzani amunetsanei handina magimbazi kana daure kukiwa warora tsvaga munyaya kanyairate zvavanhu gore rutsirwa siku retsirwa kwavakaitwa kwavakarora murichi mutori mukuwanya kutisana saka mukandetsana nemukadzi kuti tsvaga muri kuita uyo ndo here kwamunotarisira wenyu unopoza zivai kuti muri kuwasha kumwe kuwasha mwana ubereka mwana wemuchaia wamunofanira kutodza matambudziko pakati katambudziko hompera munoti tambudziko fonerai papaningi hatombondandana muzati ndovanatira but mukaona zvakudai kuda kuti pane zvinhu zvirikufamba mhanda dzenyika uya kumba ndadzimba murume amufoneri murume wacho sakai vanhu vakafanira vanenge vacho uitaura nei wonzwanya wozi muchaibata nepasi kana muchafonera munhu achakatsamwa zvinhu okupindurai nezvisichi mukatarisa vanhu vakuru kare vakanga vaine mutemo wokuti mudzimai wenyu indi muri tsano hanzvadzi ndiye ambuya weku avafaniri kutombosangana kana kugara mumota mumwetere kana kudira moza zvaitirwe vatisiya mai zvaitirwe vanenge vachiri vanhu vemazera mamwe chete saka vanofanira kuzodanana vakagadzira mhosva saka
anofanira kugara chitovatya hatomiri pakadai hafani kutomira pachona asi amai haagoni kunodangana naamai vekuzara chii mudzimai wavo vane vamunakurawo vanomakona so inini kutsana mukwasha uri anoda kubatwawo semwana semukwasha mukwasha ndatezvo ava kudzoma mashoko anorwadza avo vanozofunga sepasiripo saka achingobatana aniwo chiro chimwe chete vanopedzera ivo vane vatopindawo shuwa mudakare yano kanzoti hamai kwemutadzira ungafara ndo vari kunopinzwa muzvinhu zvavasingazwisisi kuti zvakafamba sei anomakona saka kubva nhasi kubva musi uyai manje kunonzi 15 isanga vari kutsamwa vaudzwa zvinhu havachawani mukana wokubvunza mukwasha zvakadai vane vakatotsamwa kare vakatotanga nekubhomba so ndopakuti kadambudziko havafaniri kuipindira ivo unofanira kupoterera nekune vamwe ivo vazoita yekuturira inenge yapora kanyerera amai baba vanonobhadhara imba ndeyenyu mese asi yenyu mungati kumba kwangu kumba kwa moyo mhuri yenyu semagari vamamuchinoita musina matambudziko modzokera ipapo amai zamai nepamunogona napo kuti mukadzi shamwari yaisiyanai nayo nyaya yen'anga siyanai nayo ndanzwa pakuda nyaya yen'anga noprofita kana vamwe mai vandakaona vakamoti vanenge vainzi vakaitirwa izvo vaida kuraya mukadzi kana vanotera zvezvo seimujizeza mero ndezvechokwadi here kana ndakazoona vachipupura makaitezwa ndaitira kuraya maita mosaacho ari mavona hapana zvamunowana pakutungamidza munhu nekuti muchatire kutungamira chete asi munodizve kuraya munhu haisi solution kutozvipa problem mudzi because munhu iye nekufamba kwetime achakubvunza mubvunzo kuti makandurai unotoona mune mutozvipa dambudziko hakuna n'anga yakambonaka n'anga basa rayo nderekurumbisa vanhu vachipedzana paukama nekuti toenda kuchechi kuri nani muchinozvinamatira mukaona kuchechi ikoko ziprofita zvanyaya kunangana nemi munobata muchirofu zvinezvi ndiprofita kusikwaaakupetera imba takamona tinotenda toonana manje